Guvhu ndatosecha paningirike pasocial media pauchinzi guvhu rinoroyesa. Guvhu rinoita kuti mwana azoba kana kuti mwana azoita muroyi kana akura. Kwete izvozvo social media fokaona solution. Guvhu harishandiswe izvozvo. Aiwa ini guvhu remwana wangu hakuna kwari kuenda. Munhu ari kuda kuita zveguvhu irga ndokureetwa same things zvakaitwa nababa vangu zvakataura unzwa zvandotaura. Guvhu hariitwe zvenyu zvauri kutaurwa pasocial media zvamuri kusecha muchitoudza nokuti hanzi vamwe vanogadzira guvhu kuti mwana haambofi yangu akaenda kunze kwenyika haambofi akanokanganwa kumusha anodzoka pamba. Mwana haafuhwirwe nemukadzi upi zvake kana nemunhu upi zvake akaberekwa nemunhukadzi pasi pezuva. Mwana haabatire zvirwere zvepabonde zvakaita sana siki, kurwadzwa nemudumuchera akarara nemukadzi ari kumwedzi mwana haarwadziwe. Unzwa guvhu rine chivanhu chakanaka chinoitwa kwete zvekuroya zvinoita mamwe madzinza akashata ndinoita zvekuroya neguvhu nokuti havadi chakanaka pavanhu. Kwangu akaitwawo zvakaitwangoyo shamwari rinobva yakanganisa ningirike. Hakuna munhu anoita zvinhu zvakadaro pane wangu mwana. Unonzwa mwana wangu achaita zvandakaitwa inini. Unonzwa itaolakire kuti makasangana neni ine handiroye handikudyise handikuite se ndatilakiro ndinofanira kutika pamwana wangu. Unzwa izvozvo ndo zvandakatogadzirwa guvhu rangu kuti tosangana nemunhu ari bho asingafunge kupuhwira kana kuroya kana kudii. Saka iwe unoda kuti mwana wangu azororawo muroyi manje kana uchiti asagadzirwa iwe asaita sei. Unoda kuti mwana wangu azobatira zvirwere manje. Kana akagadzirwa nemumwe munhu anoona richiitwa munhu akuita izvozvo ndimai vangu neni ndiripo. Ende kumba kwedu kwakanakira kuti kunoitwa free and fair. Unonzwa kuti tanga wafamba kumuprofita wese waunoda uri wega kana kuti uine hama dzako kana kuti uine hama dzekumurume unobvunza kuti chii chinoda kuitwa paguvhu zvakanaka kana kuti wonzi woenda. Unonzwa unopuhwa mafree kubvunza kuti enda unobvunzira kwaunoda kana kumasowe kana kunana papa kumachechi vematv vaya unobvunzira kuti guvhu remwana wangu roda kumboitiswei rababa vacho rakaitiswei. Unongodzwa something zvanotora pano kuti vanogadzira kuti usabatwa nezvirwere zvepabonde. Mwana asangopepereka sechibwa mupengo. Mwana asangoda vakadzi zvakasiyana siyana. Zveguvhu izvi hazvisi zvekuroya. Marudzi anoroya ndo anoita zvakashata. Wese unoona pasocial media chingotaura kuti zvinoroyesa havana ruzivo pamusoro pezveguvhu. Vanhu vanoda kudzidziswa kuti vazive chivanhu chaivako kare. Ndosachiona vafana vazhinji vari kukwara nesiki. Utasema mahospital akazara nevanhu vane siki. Turungorwara nezvirwere zvemanyoka. Hatuna kana kugadziriswa, hatuzive kana chivanhu. Turungofunga twakangwara. Technology havana chavari kuziva vafana. Ndosaka vachirohwa nesiki. Vari kumwa mapiritsi emukondombera kungopinda kumukadzi ka1 2 minutes njongwe. Havana kuziva.